Masquerade sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya pa channel yedu, please don't forget to subscribe. And ogara wa subscriber, please comment and share this video. Muri Zimbabwe nasinda yani nyai mwana muri kuona ari pa picture yo. Mwana uyu anunzi Tracy ani makore 15. Mwana uyu arikushaikwa muri Zimbabwe. Arikunzanga ari epileptic. Arikushaikwa akashaikwa muswa 18 June muri Zimbabwe. Na nasa asita awanikwa hama dzake rukumbira rubatsiro ku muri Zimbabwe kuti munhu anenge anzwa kwaari mwana uyu avabatsirewo nekuvazivisa muri Zimbabwe. Mwana uyu arikunzi akabva pamba ma5 makuseni asina munhu waaudza muri Zimbabwe. Mwana uyu ndeweku Chiredzi muri Zimbabwe. Arikunzi akapedzisira kuonekwa muchiredzi town pa CBZ muchiredzi kuma 9 manheru nagadhi anga aripo muri Zimbabwe. Asi gadhi ari kuti mwana uyu paakamuona airatidza kuti njere dzake dzinenge dzanga dzatirasike mbichana muri Zimbabwe. Saka ari kuti akakumbira gadhi akakumbira nhamba dzamai vemwana uyu kuti amubatsire kuti odzokera kumba sei. Saka vari kunzi paakazama kufona foni yamai avo haina kudayirwa, but pavakazotraya kufona back mai avo mwana uyu anga asisipo, asi kuzivikanwa kwaari muri Zimbabwe. Tokumbira rubatsiro pana anyone ane information about mwana uyu muri Zimbabwe, ngatibatsiranei muri Zimbabwe mwana uyu tikwanisewo kumuwana muri Zimbabwe. Ari kunzi paakapedzisira kuonekwa Tracy uyu ainge akapfeka dress reblue nebucket hat yanga ine brown muri Zimbabwe. Ane information muri Zimbabwe inokwanisa kubatsira mukuwanikwa kwemwana uyu anokwanisa kubata mai vake panhamba dzinoti 0785 061 107. Ndichadzokorodza zvakare muri Zimbabwe 0785 061 107.